Greetings to you, brethren, across all the world. I would like to thank God for this opportunity in time, to share some of the teachings of Paul Mwazha of Africa from the archives. Ndangoti ndichiterera ndikanzwa zvichindisimudzira pakunamata, zvichindisimbisa pakunamata. Imwe yamateaching kana kuti mharidzo kana kuti dzidziso yemuranda wamwari Paul Mwazha wa Africa inoti kana ndichinzwa ndinonzwa kusimudzirwa pamweya, ndinonzwa kusimbiswa, ndinonzwa kukwaniswa, ndinonzwa kugutiswa, kugutswa, kusimbiswa, kusvitswa, ndinonzwa kuponeswa nokuporeswa munyama chaimo. Ndinotenda chose kuti nemiwo zvichakubatsiraiwo. Zvino ticharamba tichiisa mamwe mateachings emuranda wamwari Paul Mwazha wa Africa. Kune vanoona mavideo aya, don't forget to subscribe, don't forget to share with others in all your networks, please, in WhatsApp groups, Facebook, social media. Remember, 19 January 1965, shoko richiti my blessed gospel to all nations. Ndo basare this channel re gospel chariot. It's my personal feeling, my personal push kuti ndezvandakaitirwa naPaul Mwazha wa Africa mukati muupenyu hwangu. Chiko chandingabatsirawo nacho ndikaona kuti ndinokwanisawo kubatsira nenzira iyi yekugadzira mavideos iwaya achienda achitenderera. Tichange tichiita mamwe echirungu, mamwe echishona, tichibatsirwa namamwe, tichaitawo nechindevele. Vhangeri ngaiende, shoko ngariende. Matthew 24:14. Iyi ivhangeri youshe inofanira kuparidzirwa kunyika dzose, ipapo kuguma kuchasvika. Mean to say all corners of the world should hear this word kuti Jesu Kristu ari pakati pedu, akatuma muranda wake Paul Mwazha wa Africa kuti azorudza vanotenda. Zvino vanoda kupinda home church zvinesinene kwauri, kana wasangana nevideo ino unobata nhamba dziri pascreen apa, +263 773 409 786. Tinokutsvagira vari pedyo nekwaunogara kuti ubatsirwe. Vanorwara, vasina vana, vanobereka vana vorudzi rumwe chete, vasina mabasa, vanotambudzika, vane zvavanoda, navanotsvaka kunamata kwazvokwadi, munotibata panhamba dziri pascreen panapa. Tinokubatsirai kuti mugamuchirwe muchechi yaJesu, the African Apostolic Church. Saka ndichaita play this video, this audio yema teachings akaitwa na Paul Mwazha wa Africa, muranda wa Mwari, mutumwa wa Africa. Please enjoy.
Vana,